kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndinoda kukutendai nekuramba muchitifollowa nekulike nekusubscribe kwamuri kuita paZim News Beat. Tichitendawo nevanhu vakaita sana Tino Makasa vanoramba vachingopusha basa riri kubuda paZim News Beat kuti rirambe richienda kumberi. Munoziva kazhinji kachona kuti patinosangana panenge paine nhamo nematambudziko zvinenge zvichititeera. Nhasi taisangana nagogo vanobva kuEastview vanonzi Gogo Tsoka, avo vari kuchema kuti inini ndakaita vana vangu 5 asi hapana ari kundirangarira. Regaiko zvino titaure naGogo Tsoka vatitsanangurire kuti dambudziko iri rakatangira papi uye zvii zvikonzero zvingava zviri kuita kuti vana vasayeuke kuti mubereki anoda kuchengetwa, anoda kutariswawo. Makadii zvenyu Gogo Tsoka? Ndiripo hangu makadiwo Mr. Frank. Aiwa, ndiri nani. KuEastview kuri sei? Masiyawo kuri sei? Aiwa, kuEastview ndasiya kwakanaka. Aiwa, ndinotenda. Gogo, ndakanzwa mafona mukati mune dambudziko ramuri kusangana naro rekuti vana havasi kukucheukai kana kuti havasi kukuyeukai. Ndaikumbirawo kuti mutsanangurire mhuri yeZimbabwe iri kutiona pari zvino kuti dambudziko iri rakatanga sei kuti tizosvika pakuti vana havachakucheukei. Dambudziko rakatanga pavana kubva kwandakangoitawo kubasa varungu pavakaenda kumusha kwavo muna 2020 ndopavakadzokera kuUK. Ndashanda pa40 years ndinavo. Ndopandiri kunzi nevana sezvo yanzvadzi yashaya kwandairocha kuTZ. Endei munogara kumba kwemukomana mukuru. Ndasvika pamba pemukomana mukuru ndakagadzira imba yokuti ndione pekurara. Ndawana imba iya kuti ndione pekurara ndobva taisa mugodhi wokuti tichere mvura. Sezvo mwana wangu mukomana uyu ndaishanda naye. Zvandaishanda naye mukomana mukuru uyu ndeane mukadzi ndobva ndanogara navo. Asi magariro acho anga atosiyana nemashandiro andaita ndichivachengeta. Ndanda kutobatwa semuranda kutondisema chaiko. Ndikubatei ipapo Gogo. Ndofunga tatanga makutotsanangura kuti makazonogara nemukomana mukuru. Ndikudzorerei kumashure kuti vana vamakanga maita vanga vari vangani uye baba vari kupi? Baba vakaenda vana vari vadiki. Vakasiya mukomana mukuru anga ari grade 3. Uyu mukomana mudiki ndaitotangwa kuvaisawo pachikoro nemaoko angu. Uyu mukomana musikana angasati aenda kuchikoro. Matwins angasati aenda kuchikoro. Ndaitorera ndiri mubame varungu. Ndikabereka mumwe akarara ndotora mumwewo ndobereka mumwe anenge akarara kusvika ndashanda kusvika ndarera vana vakura. Zvoreva kuti vana ava vanga vari 5? Vanga vari 5 ye. Vasikana 2 vakomana 3. Ndanzwa muchiti baba vakadzokera kumusha kwavo. Vaibva kupi uye nei vasina kuzoyeuka kuti ndine mukadzi? Baba havana kuzoyeuka kuti vane mukadzi. Nokuti chinhu chandakazoita ndechokuti ivo pavakasvika kumusha kwavo vakatora mumwe mukadzi ndovanga wakugara naye. Asi kuita kwaMwari mukadzi uyu anga ane vana 5 ndovakaenda kunochengeta vana vemukadzi ye vachigara naye. Svika inini handina kurwadziwa. Ndakachengeta vana kusvika vakura. Ndikati ndorera hangu chirere chikokurerawo mangwana. Mati baba kana kuti vandingati sekuru vaibva kupi kumusha kwavo? Vaibva kuMalawi kuchikwava kwaChapananga ndokumusha kwavo. Ndanzwa makutsanangura kuti makanga makugara nemukomana mukuru akukuchengetai asi mabatiro aikuitai aikuitai kunge nhapwa. Ndaikumbira kuti tichidzokera ipapo mutitsanangurire kuti vaimbokubatai sei nei makanga makuona kunge makubatwa senhapwa. Chaita ndechekuti pamuroora
ndaitoona kuti pamwedzi wangu ndogona kuti semunhu mukuru ndoenda ndainotengesa kuitira kuti pandotengesa tionewo chekudya. Ndikasvika kumba ndinoona chekudya hapana, ndototanga kubika kuti ndionewo kuti ndozvichengeta sei. Asi mumba umu munenge mutoratidza kuti ndiri munhu ari kutofoseredza kuchengetwa kwacho, ivo pachavo havasi kundida. Ndaitosemwa chaiko kusada kundiona. Saka ndaingozofunga semunhu mukuru kuti asi pane zvavari kubata here paupenyu hwangu. Ndoita sei kuti ndione munhu anondibatsira kuti vana ava tobatana, toona munhu anotaura kuti chikonzero chinoita kuti musemwe nevana pane zvakati. Ndozvaindondirwadza mumwoyo mangu. Ndanzwa muchitsanangura muchiti vana ava makavachengeta muchigara pamba pemurungu. Pamba pemurungu apa maita basa regogo? Ndaishanda kuita house care nokuita child minder, kuchengeta vana vemurungu. Ndebasa randaishanda iroro. Asi makambowana here nguva yekuti munogara navo vana pasi movabvunza kuti vanangu, inini tarisai muone machengetero andakakuitai. Ndofunga mubereki wese achichengeta mwana anenge achitarisirawo kuti mwana wangu achakura owanawo chaanobata ozondiyeuka. Nei maakundiregerera, maakunditarisa muchindisema kana kuti maakundiona senhapwa? Makambowana here nguva yekuvabvunza izvozvo? Chakaita kuti ndisawane nguva yacho ndechekuti pane mukomana number 2, pane mukuru uyu wandiri kugara mumba kwake, ane mudzimai. Mudzimai wacho ndofunga munhu kana chishayaka asinowo zvaanowana akakupa shuka semubereki, tendawo kuti waita basa. Handinei nokuti vawana mari yakawanda kana chii. Akakupa shuka kana akakupa sipo yekuwacha, ndaingotenda. Saka handina kuwana nguva yekubvunza. Asi kuti ndizobvunza, ndizoona kurwadziwa kwangu, ndokuti mukomana mukuru uyu, mudiki uyu, mutwini nemusikana, ndevari anotondichengeta zvotondirwadza. Haasati aroora, haana mwana, ndiye ari kutobatsira upenyu hwangu kuti ndive pane zvandiri. Uyu mukomana mukuru akati, mama, ini basa riri kunetsa. Ndobva ndamutorera pasipoti. Mukadzi ari kugara kuSouth Africa for 3 years. Ndikati sezvo mudzimai wake ari kuSouth Africa akaendeswa nevabereki, iwewe ndotora pasipoti, woendawo unoona kuti chii chiri kuitika. Asvika ikoko, yezvino atova negore kana dhora chairo kuti amai vatenge sipo, haambocheuka. Mari yese ari kuendesa kwaakaroora. Ndadaro mudzimai wake akauya kumusha kunoku. Izvozvo akauya ari kusvikira kwaamai vake kumusha kwawo. Saka imba yandakavakirwa nevana papasina floor pasi. Pasina floor, ndikati regai ndiisowo floor, ndiri kurumwa nemasvosve. Auya mudzimai wake zvikanzi, mama, siyai imba iyoyi musavake zvidhina nesimende, ndakutonovaka takishopu yangu. Mumba umu musaone chamunoita. Iyezve hembe dzangu zvese zviri pasi. Imba yandanchida kuti ndigadzirise ndivake, ndione kuisawo hembe dzangu ndiplaste mukati, aramba. Anzi ibvai pano, hamuna pano hapasi penyu, chibvai. Ndozviri kundirwadza kuti saka kureva kuti inini handisisina upenyu, handicharatidzawo semunhu. Zvotongondirwadzawo. Ndanzwa gogo muchiti munotengesa. Maitengesa chii? Ndaitongoodhawo tuhembe. Hembe ndoodhawo ndotengesa zvanenge ndangowanawo ndichitengesa kuti ndionewo kurarama. Ndezvandoita. Ndanzwa kuti mukadzi uyu akauya, makanga matova pachidanho chekuti maakugadzirisa imba kuti pamuri kurara pangewo pakanaka. Akanga atenga zvamanga maakushandisa izvi, ndiani zvaakazotora akuenda kunoisa kutakishopu?
akangoti ndokupai $50 pazvinhu zvamakatenga. Ndikati $50 haiite, nokuti pane imwe stendi iri kudomboshava. Vana vakataura kuti mama, kudomboshava sezvo munomwa mapirisi eBP neshuga kure hamuzokwanisi kuona dokta padhuze. Saka toda mugarire padhuze kuno nemukoma, kuitira kuti kana mukarwara munenge muchiwana dokta wepadhuze. Zvino iye pese anoenda kunoudza vamwe wake, hanzi koko handisi kumboda kuvaona pano, koko handisi kuda kuti vagare pamba panapa. Stendi pandaishanda ini, mwana wangu mukomana aitawo temporary payati murungu, ndakakumbira murungu ndikati paform 4 yaita mwana wangu dai mandibatsira kuti aitochi achidiridza mukateni ndione kubatsirawo vadiki kuti vapedze chikoro. Saka nemurungu ngachishanda. Saka 2005 ndopatakaita stendi kupatara cooperative kuti tuone pokugara. Ndikati usaise zita rangu, nyoresa zita rako nokuti ini nguva pabasa handina. Iwo ndio unenge uchipota uchinobhadhara mari uchiita zvimwe. Zvikanzaiwa zvakanaka mama, panenge ndawana ndinobhadhara imimi, chero muchiwana mari yechikafu nokubatsira vana kuti vaende kuchikoro, tichibatsirana asati atora mukadzi wake. Zvino mudzimai wake ari kuti pano ndepemurume wangu, imimi koko chibvai pano, musagare pano. Ndezviri kundinetsa kuti zvinhu zvacho ndozviita sei. Kusemwa kwacho ndokwake here kana kuti pane zvandiri handisi kuziva kuti sei ndiri kusemwa kudaro nevanhu. Zviutongondirwadzawo. Gogo, ndoziva kana tiri mumhuri tinenge tine dzimwe hama dzakatikomberedza. Hapana here hama dzababa vevana ava kana kuti vese vari kuMalawi? Baba vahama chaidzo dzavo havana. Hapana. Vanga varipo vacho vazhinji vakapera kushaya. Vanga vachikwanisa kuti vagone kutaura asi vakashaya. Kudivi kwenyu gogo, hakuna here zvichida pamwe hanzvadzi dzenyu vanova vana sekuru kuvana ava vanga vagarisa pasi kuti imi uyai tigare pasi mutiudze kuti chikonzero chii nhasi maakufuratira hanzvadzi yedu, iyo yakakuchengetai, iriyo yakakupai upenyu hwamuri kurarama izvezvi vachiita chihouse girl pamba pemurungu? Yanzvadzi dzangu inini akashaya. Aripo mwana wake mukomana ndiye aripo. Ivo vakashaya nemudzimai wavo vese. Saka varipo vana vadiki ndo varipo. Asi makamboedza here kuvasheedza zvichida pamwe kana nevanina venyu vanasikana vaikuteerai kana kuti vakuru kwamuri kuti veduwe honai dambudziko randiri kusangana naro, vana vandifuratira, uyai mumbonzwa zvichida ndine zvandakavatadzira, pamwe vanganyevenuka vakakutaurirai imimi kuti chii chandakavatadzira? So ukama ndinozvisiva kazhinji kacho inini ndinobatsira kuvanikina vangu. Asi semunhu ndaitoita basa randaishanda ndichiriritira vana. Munoziva kuti kana munhu murume aenda, iwo uriwo unochengeta mhuri yako. Paukama vamwe vanoseka kuti zvatoita, zvatofamba, zvavari kuita. Vantu vakadzidzisa vana vachiti vachachengetwa, saka toda kuona kuti zvinofambira kupi. Mumwe anotoseka, kutomuudza izvozvo anotoseka kuti ngavatombokaura. Zvavaida kufunga kuti vachagona zvinoonai vana vakuvarasa. Vanotofara. Hama dzotoseka. Koko, pane mukomana mukuru uyu wamuri kuti makatoresa passport kuti ateere mukadzi kuSouth Africa. Makambomubvunza here kuti mwanangu, ufunge paya pandakakutoresa passport ndaiitirawo kuti iwewe uwanewo chiraramo chako, asi uzondirangarirawo inini samai vako. Tarisa iko zvino ndakura, zvichida pamwe hamuchatokwanisa kuita mamwe mabasa amaimbozviitira. Nei uri kundifuratira asi ndirini ndakakusvitsa pauri izvezvi? Mukomana uyu kana ndikamuudza, ndakatombotaura ndarwadziwa, ndikati mwanangu, saka kureva kuti kusandirangarira
uchazondirangarira wakuunza coffin, ndopauchazotenda kuti aiwa ndarangarira mama nhasi zuva rokupedzisa ndoravaita, nokuti zvauri kundiitira handisi kunzwisisa kuti chii chauri kuita. Izvozvi sondo iyo inoi kadzi akauya kunoku akatotumira mari yemudzimai kuti atore pasipoti nokudzokera. Pasipoti yake yanga yaexpire. Pamuitira zvese kana kuisa dhora. Ndine mwana wavo mukomana wandogara naye igrade 7 akaramba chikoro, haambotumira kana sipo yokuti mwana ageze, nokuti anoti ndikatumira mari yesipo gogo vachadya mari nemwana uyu, haasi kuda kuti inini ndione chandobata chandinodya chake. Ndosaka ndiri kufunga kuti sevana pamwedzi wenguva pane kwaanombofamba woudzwa kunzi mama wako savaitire vakaipa, pane zvavari zvavakaita pavakaipa pamberi pavo. Handikavanze pamwedzi wenguva ndini ndakaipa pamberi pemwana wangu handisi kuzivawo. So ndosaka ndandine shungu yoti dai ndanzwawo kuti iye aripo kana kuti pane vanogona kundibatsira vomuudza kuti mama wako vakaipa kana kuti mama wako vasunungura havana chavakabata chakaipa. Nokuti haasi kumboda kunzwa kuti gogo vapiwa ndavapa mari, ipapo havadi. Kana vese nemudzimai wacho haambodi kuti anzwe kuti mama wako ndovatengerawo chimwe chinhu kana kuvaitira chimwe chinhu, haambofunga ipapo. Anongoda ndigare pane zvandiri. Ndanzwa muchiti zvichida maida kuti iye auye mofamba pamwe kana kuti iye aniko akatomboenda akanzwa kuti amai vakaipa. Imimiwo hamuna kumbowana here mukana wekutsvaga kuti nei vana ava vari kukufuratirai? Inini pandongotsvaga mukana wokuti nditi vana vari kufuratira, ndinopinda chechi yepentecost. Ini ndongonzwa unzi gogo problem iri kuita kuti vana vasakufarirei baba wavo ndiye akafukatidza vana kuti vasakuonei, kuti sekuchengeta kwamakaita vana vakuramwei vasakuonei samai. Ndekungonzwawo makuhwawo handizive kuti chokwadi here. Tiri ipapo gogo muchitsanangura mati imimi anotumira mari kumukadzi, dzimweni dzenguva anototumidzira kumba kwakabva mukadzi. Ndoda kubvunza kuti imimi gogo ukama hwenyu nemuroora wenyu hwanga hwakamira sei dambudziko iri risati rasvika parasvika? Aiwa, zvagara zvakadaro. Semunhu ndaingozvishandira kubasa, ndandisina problem. Ndaingozvitarisawo vana vachingoya kumba ndichingochengeta payati. Kana varungu vaingoziva kuti vana kufa vari vadiki kusvika vakura vaingoziva kuti vana ndevangu. Uyu musikana mukuru ari kuMalawi, ukamuudza kuti ko handina kana chokupfeka ndoita sei, anokuudza kuti zvinhu zvakandiwandira, hapano chainacho. kuMalawi uku akaenda kunoiti, akaenda kunoshanda here kana kuti ane zvimwe zvaakafambira ikoko? kuMalawi akaita vana 2 kunoku, ndokuenda kuMalawi ndobva azodanana nevamwe baba vane mwana wavo, ane mwana 1 nawo. Iye ane saluni yake, ane vanhu vanoshanda vashandi vanopa mari vanobhadhara vachishanda musaluni. Ndokwanongoshanda ikoko, akaenda chinoshanda. Uyu munhu wakawana akamuwana achishanda, asi kunesu haana chaakaita kana murume wacho, angogarawo akadaro. Sekutaura kwamuri kuita, munhu atori nebasa raanoita, raatori nevashandi. Aiwa, anotova nevashandi. Chii chinozomutadzisa kuti pashomawo paari kuwana ipapo pane basa raari kuita ongotorawo pashoma oti rega ndirangarira amai vangu? Ndozvandiri kureva kuti pamwe ndiniwo ndakaipa, handisi kunzwisisa kuti mwana anoramwa munhu akamuchengeta kusvika akure paari kuti agone kutaura chirungu chimwe handichigone, asi anogona.
nokuti zvikoro anambodzidzisa vana kuzvikoro zvimwe ndaingovaisa kunoenda varungu. Kwaienda varungu vangu ndokwandaiendesa vana vangu, ndichitobhadharawo pane ndashaya ndonyararawo ndonyorawo kuti aiwa nasanza ndawana, kusvika ndawana ndichibhadhara kusvika wapedza. Uyu okupedzesa ndiye akaenda kuyunivhesiti, ndobva azoenda kuGermany, ndopaakazotanga futi yunivhesiti yokutanga yokuita zvidzidzo zvokuGermany, ndokwaakabva aita ningi akazogirajuwetwa ikoko. Mukomana uyu anoita achindisira mari yesipo. Ndanzwa muchiti ndiye anokurangarirai ari mudiki. Ndiye anotondirangarirai. Handina kana kuti ndikataure zvakawanda zvimwe zvotondirwadza nokuti haana kuroora, hasati ane mwana. Uyu musikana mudiki uyu mutwini wake akashaya asina kuroorwa, asina mwana. Saka zvotongondirwadza kuti mwana wangu nenyaya yekungochengeta ini chete wotokanganwa kuti ndoroora sei. Zviri kutonetsawo. Vamwe kana havana basa ne. Havana basa. Kunyanya mukomana mukuru uyu haana kana shungu. Hamboziva kana ukamukumbira kuti mwanangu handina chakati anongodayo pafoni. Haadaire hatauri. Ndanzwa uyu mukomana mudiki ari kuGermany. Makambomutsanangurirawo here kuti mwanangu tarisawo nemafambiro ari kuita vamwe wako, wadii wambotaurawo navo kuti veduwe tarisai zera rava namama, ngatibatane tibatsire mama pane zvavanenge vachida? Anozviziva. Anoziva kuti mukoma kana akamuudza kuti itirai mama haadairi, anongosiya zvakadaro. Haataure kana kudaira. Chakundinetsa ndechokuti pamba ndiri kuzviitira, ndiri kumbotengesa, ndiri kuita zvese. Oda kuti ugadzirewo uvakewo ugarewo pasi, wonzvanzi budai. Zera rangu unobuda uchienda kupi? Pamba paunogara. Iye hagarepo, mumba hamuna munhu, ine nchitochingotengeta kuti pamba pamwe ndogara ndiri 1 ndochengetawo kuti pamba pemwana wangu panogona kana pasina munhuka panogona kukanganisika. Asi iye anoita pfungwa yekuti mama haana basa nawo. Haana kana basa, kana kutomboziva kuti ndowakadibereka akatokanganwa. Atokanganwa. Ndofunga gogo ndambokubvunzei pamashure kuti ukama hwenyu nemuroora wanga wakamira sei. Hamuna here pamwe zvichida pamwe pamakachinjana mashoko nemuroora mwana akabatirira kana kuti? Ini ndiri munhu asingakwanisi. Muroora, tinoti muroora mwana wangu. Ndiyo wandototi zvinenge zvanetsa ndiye anofanira kuziva. Uyu musikana kana varoorwa kwavanenge vaenda ndokwaakumba kwawo. Ini changu chandinokudza muroora ndemwana wangu wandototi ndatowanawo dangwe rangu pamba. Handina mashoko ekuti ndikaswere ndichitaura naye kana kupopota, zvotonyadzisa. Zvinonyadzisa nokuti mwana wako kana aroora iwe waonawo munhu anokuchengeta. Nenda kutotsvagawo kuti ndatowanawo munhu anondichengeta, kwete kuti ndikaona muroora ndomubata semunhu asina. Iye ndiye anotondibata semunhu asina pfungwa. Iye pachake haatombooni kuti ava ndamai vemurume wangu kana kuti ndiani. Nehama dzacho dzese dzotondiona semunhu asina basa. Vanotopindira neukama hwavo havambondida kana. Havamboda kana. Vanongofunga kuti pamba patinogara vanototi pamba pemwana wavo. Vanototi pamba pemwana wavo, koko havana pokugara, havana nzvimbo pano. Saka iko zvino gogo matsanangura mukati muri kugara kuEastview. Muri kugara nani nemuzukuru here wamanga muchiti hatombotumirwe kana mari yesipo, kana kuti pari zvino muri mega sekutaura kwamanga muchita kuti dzimwe nguva munotombosvika nguva dzekuti munogara mega? Muzukuru aripo. Chaakaita nchoti vanga vamutora vamisa kwasekuru wacho kumusha kuGoromonzi kuti anodzidza ikoko. Mwana uya ndokuenda kuchikoro. Handina kuziva kana kuti pane zvaakamunetsawo. Ndangoona kuseni ari kuuya nebhegi rake nemasechari.
Kuzoita sei zvikanzi handichadzokera ndauya kuzogara kuno. Ndopandakangotambirawo ndokugara naye. Asi anga asingagare neni, ndaitongogara ndega. Tiri ipapo gogo, matsanangura mukati mukomana uyu akaramba chikoro. Hamuna here kuda kumbozvitsvaga kuti chii chaita kuti arambe chikoro? Zvichida pamwe zvinogona kuva zvine ukama nekufuratira futi kwaita baba wake kuti vakukanganwai, kuti zvikonzero zviri kuramba zvichikonzeresa matambudziko aya chii? Chikonzero chemwana kuti asaende kuchikoro, ini kuti ndione munhu anobatsira mwana, ndinoenda kuchechi Sunday ega ega. Ndokumbira kuti ndoda kuti ndimboenda nemwana anonamatirwawo kuchechi. Ivo vanotaura kuti hatina mwana anopinda chechi dzimwe, chechi yedu isayoja. Havabvume kuti mwana ndiende naye. Vanoramba. Havabvume. Vanoramba. Asi imimi ndimi gogo vemwana uyu. Kana makambogona kuchengeta baba vake, makagona kuchengeta vamwe vana vashanu ava, chingazokutadzisai kana kuti chingazoita kuti muise muzukuru wenyu pakaipa chii? Makambovapa here mubvunzo iwoyo? Ndakazvitadza nokuti pane pamwe ukaona uchibatwa semwana mucheche zvinorwadza. Hauzokwanisi kuendera mberi. Unongotarisa. Noti mashoko acho anenge asiri mashoko anofadza. Mwana kana achitaura newe achiziva kuti wandotaura naye mubereki wangu. Noti vakuru vanoti kudza amai nababa mazuva awande panyika. Iye handanoverenga bhaibheri. Saka chii chinokonzera kuti asakudza amai vake? Ndosaka ndozongosiyawo zvakadaro. Handizozvikwanisi. Gogo, matambudziko mamwe amuri kusangana nawo amungada kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe chii? Kubatsirwa kwacho ndachingonetseka hangu kuti nyaya yacho iri kunyanyondinetsa pokugara iyoyi. Noti kana munhu achigara achingokushusha pawakagara, iwe unenge uchiti pamba pandigere ndopamba chaipo. Hauzozivi mweya waanokufungira kuti zvaasiri kundida, ari kundifungira kundiraramisa here kana kuti pane zvimwe zvaanondifungira. Ndoupenyu huri kungondirwadza, noupenyu hwokuona kuti pane zvimwe zvaunongoshuwirawo kuti ndinomwa mapirisi eBP neshuga. Saka mari yacho yokuti utenge mapirisi nokuti urarame, ukasamwa mapirisi iwayo kureva kuti kurarama kwako hakuna basa, kwatove kushoma, hausisina upenyu hwakanaka. Ndezvinhu zvinongondinetsa. Magariro chaiwo ndianotondinetsa kuti mwana waukabereka wogara naye pamba, wogara achikuudza kuti pano hapasi pamba pako. Saka mararamiro acho kana kuti abike chokudya unenge wototya kuti ndodya sei pamba pemunhu asingandidi. Zvinotorwadza. Zvinorwadza nokuti munhu waunenge wakaziva kuti ndowandakachengeta. Vakuru vanoti chirere chikokurerawo. Zvino ini zvandakarera zvisingandirere ndakakanganiseiko pana Mwari? Ndozvinongondinetsa. Zvakaoma sei kana kuti munozvitambira sei sekutsanangura kwamaita kuti munoenda kuchechi ePentecost mazuva mashomanana apfuura, ranga riri zuva rekurangarira unaku hwana amai nemabasa avanoitira mhuri. Ndovimba pamwe zvichida pamwe kuchechi, pamwe vamwe vana vaitowo vachiitira vabereki vavo zvavaivaitira. Muchiona izvizvi imimi muchirangarira kuti ndine vana vangu vashanu, tichizobvisa edu akashaya, vasinawo chavari kukuitirai semubereki wavo, munonzwa sei semubereki? Unongoona misodzi yako mabudiro ainoita ndokupiwa kwako waMothers Day. Unenge uchingoburitsa misodzi yokuti ndewo Mothers Day wandapuwa wacho. Hapana chimwe, unongoburitsawo misodzi kuti aiwa Mwari, misodzi yangu ndokuratidza kuti ndini mai vacho.
Ndanzwa gogo muchiti munorarama muchinwa mapiritsi eBP neshuga. Mazivira andoita zvirwere zvakaita sana shuga. Zvine ngati zvekudya zvamunotarisirwa kunzi mudye nezvimwe zvamunonzi izvi zvimusabata. Muri kurarama sei? Muri kuwana kupi zvamunofanira kunge muchidya? Ina handidi kunyepa. Chanenge ndangowana ndongodya kuti chamuka inyama hapana zvokuita. Nokuti kuti nditsvake kuti ndiwane chaizvo zvinofambirana nezvandakaudzwa nemadhokota zvakatosiyana. Handizowani. Handimbozowani. Chanenge ndangowana ndongodya. Asi kuzoti kunana shuga aiwana basa nazvo. Nokuti musawanze sauti pachikafu aiwa izondoteedzerawo. Muchienda kunana chiremba vachikutsanangurira kuti imimi maufana kudya zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Zvichida pamwe pane vamwe vanokwanisa kukubatsira ine zvekudya izvozvo. Makanzi mudye chikafu chakaita sei? Ndakanzi ndofanira kudya chikafu chakaita, vamwe vanokwanisa kungotenga sadza rezviyo, unokwanisa kudya ufu hwezviyo kana poriji yezviyo, kana kudyawo zvakafanana nekuti mafruit, magrapes nezvimwe zvimafruit zvokuona kuti fruit iri randiri kudya harisi sweet, rakareruka. Zvaita mapopo unokwanisa kudyawo, asi kumaapple akashoma nezvimwewo zvakasiyana siyana ndezvinoitika. Asi kunyanya ufu hwezviyo unokurudzirwa. Kwete sadza iri renhingi reufu iri, kungodyawo kuti ungoraramawo, asi hasi kudya kuti zvinokurudzirwa. Toti mama, iko zvino ndakupai mukana wekutaura nemwanakomana wenyu mukuru wekutanga pamwe neari kuMalawi tavagarisa apapa. Ndeapi mashoko amungada kutaura ari kubva pasi pemwoyo wenyu kwavari? Mashoko andinotaura navo ndevekuti ndirangarireiwo samai venyu ndakakuberekai. Ndinoziva hangu kuti munhu anoshaya, asi pane zvamunenge mangowana, dhora chairo rinoraramisa munhu. Mai vanototenda kuti mwana wangu nhasi andipa dhora, anotoswedera achitaura, ndapuwa dhora nemwana wangu, ndapuwa sipo nemwana wangu. Zvinorumbidzwa izvozvo. Hazvinei nokuti andipe 1000, iye ari kuwana $2. Dhora raawana iroro nondipa iwo sarowo nedhora. Ndezvandiri kukurudzira kuvana vangu. Handinei nezvakawanda, nokuti ndikada zvakawanda iye ane zvinomunetsawo paupenyu hwake. Handingamuti ndipe zvese ini ndosara ndisina, iye osara asina. Hazvidaro. Hazvidaro. Gogo, kune vamwe vari kunze uko vangave vakanganwa kuti tine vabereki, kana kuti vari kukanganwa kuti vane vakavarera kusvika pavasvika nhasi. Ndeapiwo futi mashoko amungadawo kutaura nawo kuti varangarire kwavakabva? Ngavarangarire vabereki vavo, nokuti vakuru vakati chirere chikokurerawo. Kurerwa kwavakaitwa vana ivava, ngavazive kuti tine vabereki vakatichengetawo. Kuchengetwa kwavakaitwa ivo ngavachengetewo vabereki vavo, vasavakanganwe. Dhora iroro vakavapa, vakati waita hako mwanangu, kureva kuti nedenga radaira, vanowedzerwa makomborero. Ukapa makomborero anouya. Kune vanoda kukubatai gogo kuti vakupei rubatsiro, vanokubatai papi? Ndinogara kuEastview 4. Ndekwandinogara kuEastview phase 4. Panhamba dzemastendi vanoti 10308. Ndopandogara. Kune vamwe vasingakwanise kusvika ipapo, zvichida pamwe vachati gogo dai vatipa nhamba dzefoni kana dzeEcocash kana dzimwe nhambawo dzekuti tikwanise kuvabata, vanokubatai panhamba dzipi? Tine
ndine nhamba imwe 0772 899 ndekafoni kadiki yefoni hombe. tinogona hedu kuzoisa pazasi pescreen kuti vanenge vasundwa vari kuda kubatsira gogotsoka vanokwanisa kukubatai panhamba idzodzo. Gogo, tichida kunopeta, ndanzwa muchitsanangura muchiti muri kuda dai zvaigoneka kuti muwane munhu anokuvhenekai imimi nevana venyu, nekuti pamwe pane kwavanofamba vonzwa kuti amai vakaipa. Kwamunoda kuenda uku, munoda kuenda kupi, nevechivanhu here kana kuti kuchechi dzemweya kana kuti dzemapendacost? Munoda kuenda kupi chaiko kuti muvhenekwe, vana vazive kuti amai vakachena, kana kuti imimi muzivewo chikonzero why vana ava vari kukufuratirai? Inini ndinoda hangu kana paine chechi dzemweya, pamachechi emweya ndinoda, asi chinhu chinozonetsa ndichokuti ini ndogona kuenda asi zorega kunyatsoita, asi ndanchikumbira hangu kuti kana pane vamunoziva vanogona kubatsira gogo mondibatsirawo. Noti ndogona kutaura ndoda kwakati ndozoona zvinhu zvehazvina kuita, asi ndanchikumbirawo hangu kuti kana pane pamunozivawo kuti gogo takukuisai pakati, hapana chandinoramba. Chandinoda ndoda kucheneswa kuti ndione kuti ndini here ndiri kukanganisira vana kana kuti vana ndo vari kunditadzira. Ndezvandikukumbirawo. Gogo, ndichinopedza, mati sekuru vakaenda kuMalawi vakanoita imwe mhuri. Kuita mhuri imhuri yemukadzi. Asi vane kurangarira rekwavakaita kana kuti vakazombodzokawo kungoti vangoona kuti vana vavakasiya vasei kana chavakamboita kana kumbodzoka kana kuitei. Kusvika uyu musikana akashaya ndakatoita ndega zvese kusvika kunovigwa, akavigwa kuGreen Forest, havana mbouya kana kuita basa racho. Havana mbouya kubva vana vari vadiki, hapana chavakamboita, vangosiya zvakadaro. Indi ndaitoenda ndichinokumbirawo kuti ndinzwe kuti ko kana pane zvinonetsa vana, nokuti ndakatombotambura nevana ndakanetseka. Kana izvozvi mabasa chaivo vana vaitombotambura. Mwana akadzidza anoziva zvese, asi kuti aone basa zvaitonetsa. Saka ndaitongoendawo samai kuti regai ndiende, pamwe dzenguva ndikaenda vanogona kusunungurawo vana, handichaziva kuti munhu ari kukanganisa ndoupi. Ndikasvika ikoko vanongoti dzokerai kuZimbabwe zvinhu zvichaita. Ndongoona zvakangodaro. Aiwa gogo, ndinotenda nenguva yatanga tinayo muchititsanangurira matambudziko amuri kusangana nawo. Ndine rutendo rwekuti muchawana rubatsiro rwamuri kutsvaga, uye vana zvichida pamwe vachabatsirwawo vakakurangarirai. Aiwa, ndinotenda maita basa. Ndatenda zvikuru norubatsiro rwenyu rwamaitira gogotsoka. Mwari akurangarireiwo. Mhuri yeZimbabwe, ndinovimba manzwa matambudziko ari kusangana nagogotsoka nenhoroondo yeupenyu hwavo. Vatitsanangurira kuti vakasanganawo nemurume wavo aibva kuMalawi, vakaita mhuri vese, vakaita vana vavo 5. Asi matambudziko avari kusangana nawo ndeyekuti vana havacharangarire kuti mubereki, havacharangarire kuti amai vanoda kutariswa. Uye dambudziko iri rakatanga kumashure uko baba pavakabuda mumba vakadzokera kumusha kwavo kuMalawi, kwavanonzi vakanoroora mumwe mukadzi aiva nevana vake. Havana kuzombobvira vayeuka kuti ndine mukadzi wandakasiya nevana. Gogotsoka vakazorarama vakachengeta vana vavo vega
kusvika pavasvika nhasi vava nemabasa avaa kuzviitira. Asi dambudziko hombe ravataura nderekuti vana ava havachandirangarira. Tinokutendai nekuramba muchifolowa Zim News Beat. Ndichikukurudzirai kuti rambai muchilike nekusubscribe muchishare. Tichitenda Elizabeth Nyaguyo akatibatira kamera pari zvino. Tinoti chisarai.